Papa, ime munoyema ndonyaya ndoda kukuroverai. Kuyema kwamunoita malevels acho akakura. Mandinanga baba. Anonzi Tawanda ndiye. Ndini baba. Ati matozvinzwa kuti mamati ndini baba. Mauda kutochema. Murume hadaro mudhara. Mono wese hoyo. Komunari apaenda. Oh, ayo. Garai zvenyu. Garai zvenyu. Ungoshamisika kuti komunari ngeindipi. Sai ndiri kunzwa kuti gumbo. What's gumbo? Wangu wagara kupi? Ndakagara hapo. Apa kapa? Ine nzwa kuti gumbo. Ndini munhu waMwari. Oya. Wabva kupi? Kuchimani. Oh, vauya navo ndiana? Baba namai. Uyai mese baba namai. Wazona kuti kana uri muchechi dzikama kungoti uyu mwana imagine wabuda kuenda kuweti muprofita osvika watopotswa. Now ko vari kuiteko? Vari kutora mwana. Zvino ndinotopedza kamakamira. Naiwe ndikakubvunza kuti anonzi Belinda ndiani unoti? Ndini munhu waMwari, ndini profeti, ndini Belinda. Papa, ime munoyema ndonyaya ndoda kukuroverai. Kuyema kwamunoita malevels acho akakura. Mandinanga baba. Anonzi Tawanda ndiye. Ndini baba. Ati matozvinzwa kuti mamati ndini baba. Mauda kutochema. Murume hadaro mudhara. Muri kunzwa here mudhara? Dwakanaka murume iprofeti. hadaro mudhara. Dwakanaka iprofeti. Nekuti ndatarisa in the realm of the spirit ndikatarisa muone murume uyu ari kurwara. Patone makore akawanda Ndizvo zvatafambira. anotosvika 3. Amen. But ndiri kuoneswa kuti kurwara kwaari kuita arwara asi anotya kufa manje. Because mudhara ndiri kuoneswa makatombosvikira panguva yekuti makatoudza vanhu wiu. Mudivi kapa. Izvi zvinhu zvangu moisa apa. Izvi moisa apo. Iwe unogara muno muZimbabwe rewe? Ndandiri kuDurban. Wangu uri kuDurban? Amen. Iko zvinezvi ukati papa handei tinoona profeti. Amen. Because ndaikufollowa. Uchindifollowa? Amen. Ndobva wotsvaka $100 yako. Amen papa. Yebhazi. Amen papa. Vaitoramba vakati ndoda kufa ini. Vakaramba. Vakaramba. Vakati munongodyirwa mari. Amen. Vakadaro papa. Ini ndakuda kufa. Amen. Swe hamufe. Are you loving this God now? Uya mdara, uya. Blata wanta. How are you, mdara? I'm fine, prophet. You're fine. I'm fine, prophet. I'm fine. Ngandibokudza imwe nyaya takaitwa na mdara wangu. Baba wangu inini.
vakamborwara vanyora kawiu kavo vakakaisa kuseri kwedhoo. Kana ndafa muzodai mudhara angafe, taingovhura dhoo tichingokaona. Isusu nanamama tikati hatikabvise, hatisi takakaisa. Kakanyorwa nzi kana ndazodai ndofunga vanga varwara. Isi taingokaona everyday. Takazongoona rimwe zuva akabviswa nemuridzi. Free papa. Zvanaka, chendai munogara. Zvaita, endai munogara. Kuna sekuru vangu vekumusha kwedu vakaprofitwa kunzi ndaona maafa, vanga vaine mombe dzakawanda, ndobva vatanga kuuraya mombe vachiti ndanzi ndakufa, saka ndoda kufa ndadya pfuma yangu. Dzese dzakarohwa, vachitengesa, vachiuraya, vachidya, nokuti vakanga vanzi munofa. Vakazogara dzimwe 9 years vasisina kana mombe. Munhu haufanire kutya kufa, nekuti ivhenuka tya uchangofa. Ivhenuka satya uchangofa. Ndiri kuudza iwewe wakanditarisa. Saka zviri nani kutongoti Mwari zvamakandirongera ndikoko. Unogara upenyu hwekutya kani? Ndofunga ndabatsira mumwe munhu ipapo.